Hello guys, Pachimanyati. Muri seiko guys angu? I've missed you. Kuri sei kudzimba dzenyu? So today ndamboti hangu ndimbobuda. So ndoda kungokuratidzai kuti kana ndichibuda chii chinoitika, chii chinotora nzvimbo, ndinenge ndichienda sei kwandiri kuenda. Ndiri kusimbisa weni gai ndimbomira kudyisa. So ndina hanguyo ndakuda kubuda kumboshamula ndimbonoita madhiusika guys, kutsvaga mari patown. So uyo anenge achindibatsira kudhiraivha, uyo ndibhesti wanguzvo. So ndiye anenge ndiye wanenge ndinaye, ndiye wandoita naye madhiusi akawanda, ndiye wandoenda naye kumadhiusi kwakawanda. So ndinhangu ndakurivhesa kuti ndibude. I make sure kuti handisi kunodhumira, handisi type dziya dzinomira kana dzati gu. I make sure I'm a pro guys. So ndinhangu zvakaoma guys, unenge uchishandira mhuri, ukagara pamba zvinobuda here? Hazvibudi guys. Ndinhangu ndiri kuenda, ndichiri kurivhesa still. So ndakuenda manje, ndakushamula zvedu, ndakusvika pagedhi. So ndobva ndavhurirwa gedhi. Musandityire kana kudhumira gedhi. Aiwa, handidhumiri. Ndinhangu ndakubuda manje, ndakuenda kumeka sure kuti handisi kukwesha gedhi here, because ukasaita careful unodhumira, unokwesha gedhi zvikadhakwa. So ndinhangu ndakushamula, ndinuyo ndakabaya, ndakashamula aiwa, ndabva ndaivhetemedza mota, ndabva ndashamula negepi. Ndikati bye, tinozoonana guys, I love you.